Claim iri kuti Rodolphe Chimutatu ari kupomerwa mhaka yekuti ndinoda kuziva kuti chii chawakakwirira, chii chawakaita paguva rababa vangu. Ndofunga matambiro akaita nyaya iyi ndanga ndiri kuHarare. Godi akafonera mwana mukoma musikana ari kuHarare baba vakashaya. Akati udzane vasikana ikoko mese tobuda kuno kusisi muzambique vati pane zvatoda kugadzira zvika kubva rasekuru. Ndiri musikana ndobva abvunza mwana wangu musikana akati ah ndozvandafuna zvinhu zvafanira nasisi. Ndikati ah ndozvakufanira musikana saka zvongoda vazukuru chete hazvide hazvide isi vabereki mukati. Ipapo baba ndozvandinofa kuti zvinhu zvikufamba sei ndikati ah zvakanaka. Ndofamba ndobva ndanyarara. Takwira bhazi ndobva kumba ini. Hakuna munhu akaya kumba kunonisa kuti zvinhu mandakaita zvinhu. Munhu akaziva kumba ane mukoma. Kati nyanda uke ndatuma ndatuma vana. Vati zviwo pane zvakuda kugadzira chi zvikunetsa pana sekuru. Eh, pane mukomana ari kusvikwa ari kusvikwa nasekuru. Ndikati pane mukomana kusvika nasekuru panzi ndikati ari kuti kudii? Ndikati zviyo ari kuti zviyo ndane nyota ndoda kugadzirwa ndoda kuti ndisiwe hari. Ndikati oh nazvicho zvona mukoma mamirira zvinhu zvesu ana mama apa ndakunzi ndikorani ini chimirai kana zvinhu zvichikora izvi izvi zviri pamutemo mudzimu kubuda kunzi iwa baba vachinda zvachirapo chimirai zvinhu izvi toita seukama tese tikaungana tese pasina anonzvemba pamusoro pezvinhu kana mai vachinge vauya tobatana pamwe chete tese nokuti waide kuti tikaramatwe eh, vamwe vasipo hazviti zvakanaka mangwana mangwana tinotoomera Pasina munhu anonzvengwa akatya munhu ngoma kudaro zvakanaka shuwa kana mazuva acho akaya ndina shuwa ndichinga kumba kwasisi sisi ndakuudza nyaya iyi but ave atinopinda chi vanhu vari kuuya but patinoita chinyaya chamukoma vakashaya tingopanana tese semhuri tumwe shuwa mudzimu kubuda mudzimu unoshandisa shuwa shuwa here kana kuti hausi mudzimu zvishuwa ngoma kati aiwa shuwa ndibaba pakanaka pakandya ngoma ndobavadzokera ndakagara papo Tagara ndofunga ndimuse fright ma 1 1 ma 2 chiko. Ndadarika ndozhinji. Ndikadongora pagwara baba pari kuti padonhe baba pamweni. Ndowana pakatukwa kamukombi. Nechibhodhi chipute simbi so. Ndakati madzimai kati ah ona madhamu zhinji zvakasoka zvakasoka pagwara baba handizozivi. Changodongorera kusvikira patina nguva iyo ndobva tasiya tati ah tozvatozviona ndobva tanga takaenda tadzoka manheru musikana wangu mukuru mukomana kadiki vakasvika vati patasvika pagwara sekuru taona pane hari iripo gati asi mukati mari mune mvura mukati nekamukombi karipo nekazimbo kadikidiki kakamwiwa kakasiwa ipapo kati o oh, ah zvakanaka mwana mukazviona tikabva tatende ipapo tisina mukuti tasvika kwasvika pane ipapo takaaketisiya nazvo chana mukasapo sakuseni pamukani vana mukasapo agusho ndozvamunati pagwara baba zvinhu zvangu zvakafamba sei sina kuti vakada zvakanaka mauri amaita ini munhu akakuda munini ndigoti aka akati zvino agusho tauya tine kamunamato katunda chi katunda pamba asi munamato kashinda kwesa kuita munamato chapisa ndaitanga chi tanga kugwara sekuru kumba kugwara sekuru ndipachazogera zvezvidiko pane zvadamuseko Sabhuku vakati zvinhu zvenyu zvamukuita zviri kuita makabatana here kuti hamuna kubatana vakati hatakabatana asi vamwewo havo mukati asi takabatana zvakanaka asi mangwana vakati ano mangwana ndizvizvinosimisa mangwana nekuti mafambiro ekuita zvinhu zvenyu zvese ndikuzviona zvinhu zvinyu hamuna kubatana sabhuku vakunza mashoka ndikati a zvakanaka kusha asi ndozvii vagusha vakati angazvinzwa ini ndikuya kumba ikoko nasekretary wangu sho vakaya kumba vakaona vakati handi pachuru pacho tikasvika tikaona pachuru paipa ndozvimamira zvinhu vanhamira zvinhu zvavakadongorera kana mvura hamusisina yapa ndikati gusha unamamira zvinhu ezo mvura yapa izoti zvingafamba sei ini ndirigara pamba paseti kitchen yangu indanogara pa zvinhu zvaiswa usiku izvi ini ndakagara pamba ende zvinhu zvaiswa usiku ko sei vandijamba pazvinhu izvi saka zvinhu hazvo zvikufamba sei Saka kushanda daiwa ini mandikuziva munhu because munhu angauya pamba imba inenge achigoti ndiye akati zvinhu chazopedza chi chapedza mutambo chaina chikubva rakasekuru saka obviously nechi ndiye akasimudza zvinhu. Saka ndinamira. Tazvinzwa kaizvi. Taura tinzwe ndei. Mugoti. Ai, ndimugoti. Ndimugoti. Godi. Goti Godi. Baba minista uri panyaya. Aisazoti wakarira. Aiwa, godi taura. Shuwa mama. Inini panhauika handina zvizhinji zvandingakurukuri. Zvizhinji mungakwanisa kuziva nasisi vangu vari pagedhi. Iwe taura zvaukumboziva. Zvakuziva. Ndiwe wakaenda kwasabu. Saka ushaishe kutaura. Ya, zvishuwa kwasabu ndakasvika. Ndakavatsanangurirawo semataurira akuita baba. Baba, kumba ukuku kune nhau iriko. Nhau iyi ndomafambiro achaita nyaya yedu. Nekamutambo kedu kari apa. Shuwa ndomasvikira ndakaita chivatsanangura sabhuku kudaro. Next, wabva pasabhuku wapari. Ndobva mazoita sei? Tabva pana sabhuku. Funga takazoita mutambo wedu. Taita mutambo wedu zvekumberi zvake hazvichazonyatsoziva. Handichambonzwa zvekutaura mumang'ari. Zvekumberi zvake hazvichaziva kuti zvaifambiswa sei. Ndizvo handikukumbira kuti sisi vangu vagone kunditsanangurirawo. Aimbomira. Ukati ndobva taita kamutambo kedu. Unenge watibira. Taura kuti tabva pasabhuku ndakazodaidza nhingi nanhingi nanhingi ndobva taenda kunotamba pakati tichiita zvakati. Maitamba bhora here? Maita dadanda here? Apa kwatongoti masowe ataitongoita tiri pamba. Masabhuku chete ndovandakataurira, hakuna vamwe ndikazvitaurirawo. Muri pamba. Sabhuku makamujekesera kuti kana tapedza izvi tichapedzisira tasvika mukugwa. Handiti? Saka masvika kugwa makaita sei? Svika kugwa isusu takangosiyawo zvatanga tanzi tisiye. Ndozvatikuda kunyora chimasiya chii nechii. Ndinofunga kuti ihari nekasimbi kakakutaura nababa nekamukombe. Ari masikati. Nguvai? Zuva ranga rabuda. Makasiya hari nechii? Nekamukombe nesimbi ne Kamukombe ndeke-simbi. Kamukombe chaiko mukombe makasiya hari nemukombe nechii? Nesimbi. Simbi. Simbi isimbi rudzi. Isimbi makungonyorwa kana zita remunhu panenga. Zita remunhu wazita. Kamukombe zita. Mungasiya makanyora zita. Hai. Wati yakanga iri nguva. Kuseni zuva robuda. Kuseni. Hari yamukasiya mukaisiya paipo. Pamusoro paguva here? Kana kuti parutivi peguva? Hai, parutivi. Mukaisa parutivi peguva. Nemukombe wacho zvese. Nesimbi yacho. Zvese mukaisa parutivi peguva. Ndozvamukasvika mukaona here? Zvokufamba anobagwa rinova kwandiri hedhi yayo. Saka kumberi kwehedhi ndikuzvinhu. Ndopazvakasiya. Ndakadini mubvunzo wokuti shuwa zvamungaenda kusiya paguva tazvinzwa zvaimborevei? Izvo ndizvo ndiri kuti sisi vangu vagone kunditsanangura ndiwane nhoroondo yachaikazazvo. Ndoiziva zvazvaireva. Sisi simukaito. Vaudze vatsanangure, vaudze iwe kuti vatsanangure. Ndakazwa kuti zvairevei. Tanga vatodza zita renyu sisi. Agnes Kuntasha. Vaudze vatsanangure pamini. Pamusoro idai. Inini ndeshuwa ndinogara Mozambique. Uya kwandikaita Mozambique ndakane dambudziko randikaya ndinaro. KuMozambique kwatiri tiri kuwana 3 vedzinza raChimutashu. Asi magariro atiri kuita tiri mukati mematambudziko. Baba naamai vese vari kuno, dzinza rese riri kuno. Mukufamba kwataiita taibata midzimu yekuno. Vakazosvika kuburuka vari asekuru pamwana mumwe chete wokwedu wemimba yedu. Vakaburuka ndofunga dziri 3 o'clock dzeusiku. Akandifonera mukadzi wake akanditi mhanyai kuno. Zvavakatsanangura ivo ndovakamuudza kuti izvozvi usapedze svondo usati waenda kumusha. Uenda unoita chivanhu. Handiri kuziva kuti baba vako vakafa mai manje hausati wanonobata maoko. Ndakati ee. Zvakanzi ukanonoka ndaona kumusha machema futi. Asi enda munoita chivanhu nokukurumidza. Ndakavabvunza asekuru kana ndaenda kumusha ndonoita sei nditsanangurirei. Vakandiudza kuti paguva pangu hapana gati. Gati rangu rakapwanyiwa. Asi handiri kutsanangura zvakawanda nokuti iyo ndiyo mwana. Ndikukumbira kwauri sezvo ndiwe mukuru mukuru. Utenge gati, utenge chimera, zviyo. Ndikati hazvina sekuru kuno kwandiri kuno kuzviyo hazvirimo. Zvokanzi kuenda kumusha kwanovabvunza baba vako zviyo vanozvitsvaga chizviwana. Ndakati ndazvinzwa sekuru. Imi muchinditsanangurira kuti kana ndaenda ndoita sei? Munditsanangure zvese mundibudire pachena. Zvikanzi inini ndine nyota kubva zvandakafa chii chamukambondiitira? Ndikati ini semwana hapana zvandiri kuziva. Zvikanzi iwe utenge zviyo, utenge gati. Kana waenda kumusha unosheedza vazukuru vese muite chivanhu nekukurumidza. Musati maita nyaradzo. Ndaona musha unamira zvakanaka. Ndakati ndapinzwa sekuru. Ndofunga inini ndakakwira bhazi ndakauya kuno. Ndasvika kuno ndikagumana hanzvadzi yangu aenda kuHarare kutengesa fodya. Baba ivava vaenda kuHarare kutengesa fodya. Ndofunga ndakaudza mukomana ndikati inini good kuya kwandaita inini kune dambudziko zvekuti kune mumwe mukomana kumba kwandasiya zvinhu zvinhu zvinomira zvakanaka asi nhau iripo ndeyekuti mudzimu wasekuru wakamira isu vachamira vanhu vari kuHarare ngatitange tambofamba imimi neni tombonzwa kuti zvinhu zviri kufamba sei. Ndofunga ndikabuda nemukomana tiri two tikaenda pamuprofita. Tsananguro dzatakanopuwa pamuprofita hadzina kusiyana nenhoroondo yandakanga ndauya nayo. Ndobva tadzoka kumba. Tasvika kumba akauya mwana wababa vadiki vakashaya mai manje asati aisiwa nyaradzo. Akauya tikamutsanangura kuti no inini kuya kwandaita zvinhu hazvina kumira zvakanaka asi inini kuti ndikutsanangurira hanzvadzi handikwanisi. Kana uchida kuti zvinzwe yatifambe. Ndifunga takabatana tapo 3 hanzvadzi dzangu 2 inini 1. Tikabuda tikaenda pane mumwe profita asi ivo tikavenga nezuro. Tsananguro dzatikanorohwa ipapo. Ndikavabvunza kuti akomana muri kuzvinzwa sei? Zvikanzi tazvinzwa. Tikumbire kwaHarare kuti vaite sei? Vauye tifambire pamwe chete. Ndofunga patikazvinzwa kuna muprofita wechitatu akatiudza isusu kuti tsananguro dzandingakudzei nini mimi maita vana. Endai munodza vabereki venyu, ana baba venyu. Ndikuudzei nhoroondo yenyu kuti ifambe zvakanaka. Ndofunga tikasvika kumba tikasheedza baba. Baba, isusu pakuti timire kuHarare kune nhoroondo netsananguro dzatiri kunzwa asi toda kuti imimi timbosumuka nemi timbofamba nemi muzvinzwiwe pamwe chete nesu kumira kwava kusvika kwavachaita. Ndofunga baba ndakasumuka navo takaenda navo kwatakaenda tsananguro baba ndofunga vakadzitsanangurira vakabvunzwa mibvunzo yekudzinza kwedu vakakwanisa kuidaira. Tasvika kumba tiri kusvika pamba ndofunga kwakauya foni ichitaura kuti zvanzi baba vari kuHarare vataura kuti inini handiendi kumusha kusvika Agnes adzokera kuMozambique. Matara ake akauya naye haayapedzi inini handisi kuzoenda ikoko kusvika zvinhu zvada kagadzirisa zvachagadzirisa rini. Iye afirwa here kana tarwarirwa kuti iye azoita chivanhu ichocho. Ndikati ivo baba ndovataura mashoko iwo zvikanzi ndikati ko ivo zvadii kuti ivo vakauya vondimutsa inini semwana wavo kuti mwana wangu ndanzwa kunzi ivo vaya nematambudziko zviri kufamba sei ivo vadaira mashoko iwo vari kudii. No baba handini kuzvinzwa zvanzi ndiri kuzvinzwa mwanangu. Ndofunga musi iwoyo mangwana acho ndopavakasvika. Takavati baba imi maenda kunoudza hama dzenyu kuti isu tava nedambudziko. Dambudziko harina kutanga nhasi. Mumashure mese mudambudziko rokumudzimu wasekuru riri kuburuka. Asi imimi vana vakaberekwa nasekuru muri kuriramba. Saka imimi muri kuziva dambudziko iro chii chiri kuitika pana asekuru. Asekuru havasi kuuya kwamuri vana venyu, vari kuuya kwasisi vazukuru. Saka imimi muri kutambudzisa isusu. Ende mogara pasina hama dzenyu. Isusu tifambe. Nyaradzo isati yaitwa. Ndofunga baba vakasumuka kana kune vanenge navo vakanovaudza. No mwana auye. Asi mwana kuya kwaita ati tiite sei tifambe. Ndofunga baba vadiki vakadaira kuti isusu kuti tifambe ana ambuya vasipo nyaradzo iri kuitiwa hazviiti. Ndozvavadaira ivo ini. Isusu kumirira ambuya kuya kwavachaita. Ko munhu akafa apa nyaradzo dzisati yaitiwa tozoti kudii? Nokuti manzwiro atiri kuita kapa hapana kumira zvakanaka. Isu tomira here ambuya kuuya? Ambuya munorwa mumusha medu. Imi mhuya tiite chivanhu chikuda kuti chiitike. Tigadzirise nyaya iyi. Ambuya vanozouya zvinhu zvaita sei zvagadzirisika nokuti ambuya hausi mudzimu wedu isusu ndaambuya vakabereka isusu. Ndaona kuti vari kukurukura kukurukura kwacho ndotoita kuti zvimwe zvinhu zvinokujamba. Amai imimi pamakabva kuMozambique makauya kuna vani chaivo chaivo kukurukura nyaya yenyu? Kuna baba. Vapi? Ah. Ndokwamakatanga kusvika? Eh. Okwamati kuwazukuru? Ndakasvika kuna baba. Ndokwavari. Baba vandakavaudza kuti inini nyaya yacho temene vakomana kana vachibva kuHarare ndozofamba pamwe chete. Makavamirira here? Saka pakuti timire vakomana kubva kuHarare ndopandiketeti isusu ese zvekuti titange tombomira ngatitange tambofamba tinzwe kuti zvakataurwa uko zvi ichokwadi here kana kuti kunyeba. Imimi makabva kuMozambique mune zvamakanga maudzwa handizvo? Saka zvinhu izvi zvaisvikoturirwa kune ari. Imimi tanze makuti imimi ndofamba nevazukuru vana baba vasipo. Chii? Unofunga kuti vana baba vaizozvitambira here kuti ah imi matimbofamba nevazukuru maronga ronga zvese vana baba vaive kutambira mari kana kuti imi maibva kuMozambique muchiuya kuno mukatonzwa kuti kumwe baba hapana maitomirira baba vacho mogara pasi mokurukura zvino makagadzirisa. Maingwa nyaya yamapihwa short. Imimi mauya maifanira kunanga baba. Imimi mobva mananga hanzvadzi dzenyu. Ndakasvika pamba pandikugara pandakasvikira pamba pababa. Sei makazofamba nevana vana muchisiya baba? Takaramba kuda tiri Nani? Nehanzvadzi dzangu tiri. Sei pamakabva kuMozambique? Munhu ari kuda kugadziwa ndibaba vavaruma. Aimimi mbomirai. Ari kuda kugadziwa ndibaba vavaruma. Makadii kusiya uyu mati baba ndauya. Vakuramba imi baba moenda kwasabhuku. Sei makananga kunovava nevana? Ipapo ndipo ndakatadza changamire. Makatadza. Ndofunga ini ndabva kuHarare ini ndine mwana mukomana ari kuno. Akasvika infact ndichiri kuHarare akandifonera akati zvebaba ndaona sisi Agnes na mukoma Kuti na mukoma Tendai vaya vari kupenyu asi vaenda paguva rasekuru hamuni baba vasvika kunoita ichipa. Oh, ndozvasvika vachiita hanzi ee ika zvakanaka ndokuyaiko kumai ndofunga ndasvika ndikanga sahwira ndasvika nasahwira ndakati sahwira ndauya ndikuunza kuti zviyo imimi ndimakafamba nevana vatatu imimi sahwira wechifo makaenda paguva rababa chii chamakazvoenda paguva rababa mukoma vasipo ana sisi vasipo sahwira akati achokwadi munhu akasvika panapa ini mubvana wako Agnes wekuMozambique ndakasvika mapampanapa akati sahwira ndauya tiri kudai kurutu ava kumana tuwa vakasakamira bhoti avanosvika baba pasahwira vakati sahwira tauya tiri kuda kuti kudana achimuta zvikuru sahwira akati tina achimutasha achimuta chivaka achimuta chivakwara achimuta chivakwara vari kumuita vanhu vakunoita mucha vanhu rotu vanoti zviyo vakanzi mudzimai nini ndai vamwe vakadzoka chi vamwe vakadzoka chinda enda dzoti ndifana vakaya vakasuma kana vakaona inga vana vega vega kuita akunzi ndime chahandipepa saka ine chako vanoti zviyo uyu mukomana gotu ndakabva tangoti azvemudzimu izvi tanga kukura kai pakati handinoita ndindaona sakata ndino anonenge ndimeke kundisakata vanhu ndakabva ndini ndinisakata ndauya ndakuti uyu mwana kugwa pano unogadzira ikoko saka ndakati ndinogwenda here vana ava pasina vana vako naiwe chimudaro vanzi enda enda unogadzira ikoko akati ndifana ndakasimuka ndakaenda vana vakasvika vakaenda paguva ini ndakasara ndakamira bhoti padanga kuri munhu ndakasara ndakamira ipapo vana vakaenda bhoti vakasvika vakaita zvakaipa asi zvakaita ipapo vakasvika vakatora dhaga repaguva ndiro vakatora vakaenda naro tasimuka ipapo vana vakaenda kwavakaenda ini ndikazoenda kumba kwangu ndakaenda kufamba ndikazoenda ndakati sauya shocho ndikasimuka vana here mukoma va ana sisa ini handi chinhu chachakudzina chinhu hachi ndakabereka dzinza rese saka vazukuru ava ndo vakumirira here musha wacho kuti hazvisi vabereki vachoti sipo ndizvo here saka rakadai ipapo ndiregerero shuwa ndikangoita saka handisi muri kuona nyaya yenyu zvakaita nyaya yenyu yanga yakanaka pamusoro chinhu nyaya yenyu yanga yakanaka panomaitira mafambiro azvikaita kubva muchibva kuMozambique kuti pamukazoivhiringa manje makaona pamukaikanganisa nyaya yenyu makaona pamukaikanganisa nyaya yenyu. Mapaona? Ndiri kubvuma kuti takakanganisa. Pandiri kupokana napo ndipo kuti sahwira ari kuti takasvika tikanotora dhaka. Kwete. Asi makaenda zve. Asi makaenda zve. Kuenda kwatakaita ndisaka pandazotsidza pepa. Akaburuka chimutasha. Aburuka chimutasha ndofunga akashedza vana varisha. Achikurukura navo. Enda unoshedza hanzvadzi dzako dziuye. Uya kwara chimbomusiya. Ndofunga kwakatumwa mwana akaenda kunoshedza ana tete vakati isusu hatisi mukati menyaya idzodzo. Ati hatisi mukati menyaya idzodzo. Ndopaakati saka vana vangu mukundiramba here? Sekuti yanga yakanaka kwese pese pamaita machikukudzwa zvese zvaiburuka izvo zvanga zvakanaka asi pamakazosiya ka Changamire, vakazhambana baba vaviri vakadodzira nevazukuru zvino handizive ndizvo here kuti havanisana baba vavo kuda kuti pamakabata nezvemashoko mazwi enyu kumozambiki kako makabata ava vana baba venyu ava nokuti dai makabata vana baba venyu ava dai makavamira kana dai makangopiwa asi vakanga vasipo vaikomira handiti nanhasi zvemuri pano Kana makauya zvinhu zvakapera natukisapo nanhasi muripo. Muone zvakagadzira ipapo makazogadzira mabhemanje. Umwe mudzimu kana wabata unoda munhu wavo unotaura naye achiuomberera aiomberera mudzimu uyu Ndibaba. umuri kuguva kwacho Ai, ndinoda kuguva kuna kuombererwa. Zvanzi sahwira makamudaidza maakuvoti ndobva wabata ndobva wataura nasahwira sahwira kuti perekedza vana vako baba vangu variko Watobva kumba unotaura nababa. Ndopawakanditi iwewe wabva kuMozambique. Enda unokanda mashizha. Enda unokanda mashizha, ndakava dhagara mashizha ndikatora. So wakanditi enda unokanda mashizha. Uyu mwana wenyu, uyu mwana wenyu wachiche murume wenyu. Hari ndimakaita sei? Ndimakaichinja. Ndimakaisvitsa. Ndimakaisa muguva hari. Hari ndimakaisa, ndimakaisa kune nemukombe. Ndimakaisa kune chi? Tazvinoti makadaro chii chenyu ano makaona here uyu akanga asipo kuharare saka munoti kudii manje kana maka munoti makaita zvinhu zvenyu asipo uyu ndanga musvikira ndamuudza shoko riri pano ndakadai ndokuita sei Ini ndikazotambira zvinhu zvinovana ndikati hazvinoramba zvichidzidza saka zvichiisa kwavari baba. Uyu akapokana here papa pamudzo? Akapokana here kuti Ah, rega rega Akakurumidza kumhanya kuuya kwamuri. Ndakasvika kwandiri akakoma zvinhu zvakukuku ndakamutsanangurira. Zvino akurumidza kumhanya kuuya Right. Mataura zvakanaka. Uyu mukoma wenyu. Mukoma. Hanzi ndakamutsanangurira ikaichiitiko ichi. Ndini futi ndakaita ndikaisa zvamukaona kuguva kuti ndakaita ndikaisa mukombe, ndakaisa hari, ndakaisa simbi. Inini mukoma wako ndini ndakaisa izvozvo. Va. Handisi kuzvipikisa nekuti ivo ndovakudishwa ndovakazviisa. Ndikuona kutsanangura vachizviwo inini nyanga ndirwarari. Inini ndatova neshungu ndakagwara ndiri pamba. Guva rangu rababa vacho avo ndinopamba pandakainika kungokonya paseri kitchen. Ndatova guva. Izvo zvokuda kuda vakaisa kuseni. Kuseni ndichishanda ndichigara pamba ipapo. Vodzonzeswa kuseni. Mukoma vakauya vakaisa vakudishwa kuti vakauya vakaisa hari. Kwenini vakauya vakaisa dzokuya kunoiti mutose. Inyaya munya tauya. Shoko rere ratinogaika kuseni kuti zviyo munya ndauya tokugadzira tokugadzira sekuru. Tese tipo tese. Rakumai rakumwani tiri mira muchembera tapasvika. Tinodai kwa mazuva kuramba chiendera mberi. Ngatingofata ngoita izvi izvi. Eh chimira vanouya. Ana sisi tina mu village vanhu vasipo. Vakamboita ivo baba ivava mukoma vangu nevana chete. Vega vega. Dzinza rese ndokunzwa chinhu chacho rese panga pasina. Zvinogaigaitisovabvunza kuti right uyu anomati angarwara angarwara ko hanzvadzi dzenyu Vakaramba. Vakaramba. Vakaramba kuti hatipinde maziri. Kana tikavabvunza vanoti Vanogona kupokana uzati shoko mapinduriri kana tikavabvunza vanoti shuwa here. Akatoenda mwana vanaudza vakaramba kuti hatipinde maziri. Ende dambudziko rehakusi kutanga. Zvamataura zvisitazvo tiri kuda kudzokerawo waziva here dambudziko rikutaurwa rakazitwa mukoma wako? Dambudziko ndokuinzwa asi handisati ndagamuchira. Usati wagamuchira? Handisati. Saka right, mukoma wako ndiye akaita zvinhu izvi, akaenda nevavo vakanoita zvinhu izvi paguva, iwe wachiwa mukoma wako, saka uri kuti udiwe ndozvikaitwa nomukoma wako? Kana vari ndiko chavachino ndiko vakaita hazvinei, asi asi pamutemo toza pamutemo chaipo chaipo hatijambani, hatijambani mashoko zvoda kusekobhuwa ndokunyanini, but vakakuita private izvo kana kudzimumusha dzimumusha hauzira private une ajekerere. Mwana womukoma mukuru ari muno ndiaimbosvikwa nababa vangu ini zvandinoziva ndezvesikana kudzinza rese mazvamani. Musi mudzimu wako wakati zvo ndakuenda ka, wakakokodza mhuri yese wakati ndakuenda hainde pagwa ipapo, ndaitsemura ndina handichada kubvura chinhu chinonzi hari futi pagwa ipapo, pagwa ipapo nokuti pano uchitoita kugwa ndikuona chigutika pagwa ipapo. Makazi mandakunzi ndadzoka ndinoda kunzi chinhu chacho ndina handisirini tane mafamba. Saka ini ndakamirira kufamba, saka nhasi pasina kufamba pamukomba vakafamba nemhuri yavo, ini handisi kuzviziva. Pasina kufamba nhasi vasunga makate notumukome vaisa paguva, nhasi mvura yanga irimo yakapwa. Ini ipapanzisisa ende ndiziva kuti kumashure mwana wamukoma ari kuMozambique futi makore 2 adarika akabva kumuvillage group akati ndakatsoka akapfeka tese zviba rese akati totsoka mumwe munhu achakasunga mafundo so ndikaenda ini kwakavhani changamira ndikati shava ndozvaitika kuvillage group katowatsoka nomwana wamukoma wekuMozambique shava ndovakadzimura nyaya iyo ndakiro rakarasiwa. Nhasi futi ndiwo muchite futi wakuMozambique futi vauya futi vati tashukwa nhasi kuti baba vangu inini mudzima baba vangu inini pakudiwa gati ndane nyoka zvisina dzinza mukati baba kotangamira vanhu vakundidza musoro. Ndachida kubvunza pamusoro, ndanga chida kubvunza chimutashu kuti hanzvadzi dzenyu hadzipo, munin'ina wenyu anofonera aenda kuHarare ko kumufonera kuti munin'ina uchimhodzoka rini tiite mashoko aya? Nhasi makanyerewa nodzinza kuti munokuita zvourombo munobuda here? Iye ndakazviita nokuona kuti hazvisi zvinhu zvingatinye kuti kusvika pataenda nhasi. Aiwa. Kati nyaya yedu iri pafupi zvinoende yekuti tigadzirisa vana yekutoya nanzva. Aiwa, mibvunzo yekuti ava ndo vana venyu vekubereka, vana venyu ndobva mafamba navo, ndobva maenda paguva navo marasa hama dzese, zvinomborevei mukaucha imuri mukuru? Kwete, hatina kuvarasa, tinawo munzira mukuru zvaaita achiedza kumhanya akauya kwandiri mukoma tazoona zvinhu zvavo ndakamupindura ndakati hamunei zvichitata sei taita. Akanga ariko neakanga asipo, muenzi akandoupi? Muenzi ndoupi? Akanga aripo neakanga ari kunze aenda kuHarare aifanira kudaidzwa achiudzwa. Uyaona zvinhu kuti aifanira kuuya. Apa ndikuona baba vavo vabatira nyaya yekuti vana vangu avo vana pavatsanangura vavati hadavana nababa kuti tikaenda tiga baba vazongoona kuti nyaya inenge yada kudzvanyara kwazvitaakazvabvisa baba vasvika zvacho. Kuti ichokwadi here kuti makambounganidzwa nemudzimu uchiti hari ndinda kwanya achadzoka kana ndaenda makaona pazvanomura achiti ndinda yachimutashu aiwa handisiriba vabvunze kuti ichokwadi here kuti makambounganidzwa? Parakatova ipapo zvekubvunza izvi patsanangurwa apa kuti pakataurika kuti ndaenda ndaenda mukaona anozodzoka akuti ndini handisi zvakambotsanangurika Imi mamuzvinzweka vasi baba venyu. Vari kubvunzwa ndovaridzi vana baba. Vazukuru. Imi muri vazukuru. Ari kuda sisi. Ana sisi sumudzai maoko. Sumukai mutauro tinzwe kuti makambounganidzwa here nemhepo ichitaura kuti ndaenda handichadzoka ndaitira kapwanya ndichapwanya. Nguva yacho pazvaivhiringa pane muzukuru wangu mukuru zvaiti zvakabata zvaiuya kumba kwazvo ndokubva zvazotaura sekugadzira kwawakanga wabuda uchida kugadzira zvainetsa pamba pazviri ndobva wataiwa ini ndagadzira ndakuenda saka kubvawo nguva yazvikaenda zvichizorora hatina kuzoonawo zvakazoitwa kusvika pari nhasi tisingazive kuti pamwe zvamuka futi. Pakataurika here kuti pakazona anenge azomuka ndisirini? Aiwa wakati ini ndakaenda kuzorora. Wakataura kuti ndakutenda. Handiri manga zvekutaurika zvinhu zvakamboitika zvakagadziriswa zvandakaenda kunozorora kosaka apa zvakumuka zvazvipi. Munoziva changamire kuti dambudziko kana richiuya riri imba imwe chete, dambudziko chiuya riri imba imwe chete. Apa pazvikamboti zvakaenda vakaenda kunozorora zvazvambe zvamboenda muimba iyo. Zvanga zviri muimba imwe chete iwe. Ipi? Iyo yedu iyo. Yenyu iyo. Nhasi zvadzoka futi muimba imwe. Kuti imba yenyu yacho. Kureva kuti makambozvigadzirisa mumashure. Muimba yenyu imomo. Waiburuka pane mukomana iye. Hazviri kutaurwa kunzi hanzi chakazoti ndafuna kuzorora. Imba yedu iyo. Mungazvigadzirisa kuti ipapo. Vakazvigadzirisa ndifunga ndiye varidzi kuzvigadzirisa kwavo kwakudzira. Nhasi kubva zvadzoka futi. Saka nhasi zvakudzoka futi zvadzoka zviri imwe chete iyo. Kureva kuti pakutanga pemakagadzirisa here? Vakagadzirisa ndiye varidzi. Isu kugadzirisa kuoneka kwazvene nekusagadzirisa kwazvene hapana zvatinoziva. Handi mazwa zvataurwa. Zvekutaurika apa nezvamuri kutaura imi munyatsonzwisisa zvekutaurwa. Pari kunzi kubva kuMozambique ndakambonokuwa tsoka. Paiva kuti pachibva pagadzirwa gadzirwa futi nyaya idzi patanokuwa tsoka. Nhasi kuti padzoka futi paingoguguva isi hatipo. Muona zvekuti here kunyatsotaurika. Saka tiri kubvunza apa kuti pakutanga pakagadzira zvinhu zviri muimba yenyu hazvina kufamba. Nhasi madzoka futi kugadzira zviri muimba yenyu zvafamba here manje? Mibvunzo iri kuwanda kwamuri nechikonzero muri kusiya vamwe. Dai manga musina kusiya vabenya muchiita zvinhu zvenyu zvijeke correct. Asi changamire ora iyi. Isu andikuudza kuti unoziva kuti dambudziko kana richiuya riri imba imwe chete zvinonetsa. Kuudzira vanhu vakaudziwa nekuti kunototi mwana akatomhanya kunovaudza mwana achari munhu vakaramba. Ega zvazviri kuzoita dai mupabata imimi. Makambozviita iri imba imwe chete iyi. Handiti ndizvo here? Zvakafamba here? Zvakafamba here pamukambozviita iri imba imwe chete iyoyo? Zvakafamba here? Hazvina kufamba nekuti vanhu vakaramba kufamba. Nhasi unowe mazviita kuti imimi zvafamba here? Uku kwakuzvira kwokuti vanhu vacho vari kuramba kuti tifambire pamwe chete. Asi zvafamba here? Dambudziko kwatiri. Pindura mhinduro yekuti zvafamba kana kuti hazvisati zvafamba. Zvafamba, zvafamba. Pamusoro vana baba, pamusoro vana amai, regai titore mukana uno chingamidza changamire namakota kwavaita chibvata venyu zvepamutemo netsika dzedu dzechivanhu. Chakumbira vana baba tiuchire kaviri tichiteera mashure mangu. Tiuchire vana baba. Idzokorore zvakare. Regai ndimbotitaurei pamusoro zvinomanikidza pasi pezuva zvakati wandei. Sori nokunonoka but handifunge kuti basa ranga richida zvafamba ranga richifamba. Tinongobhilivha kuti Vanenge varipo vachitonga vakangofanana neni, zvisinei kuti ndauya muzvopfeka zvakasiyana siyana, asi anenge aripo ndiye mambo. Nyaya yatinayo panapa inyaya yekuti tinzwisisane kuti tigare zvakanaka munyika. Munyika munogarwa zvakanaka. Munyika hamugarwe kunge maramba anoti mukadzi ndebvu murume ndebvu hapazikane kuti mukadzi chaiye ndoupi. Vanozozikana pakuenzera kuti mukadzi ndoupi. No one above the law. Hapana munhu ari pamusoro pemutemo. Tinofanira kuti tese tive pasi pemutemo titeedze zvinodiwa munyika matinenge tigere. Eh, masabhuku vanofanira kuva vanhu vaka ndiye munhu akakosha panyika. Ukaona munhu akafa Ufire kuBhuruwayo, ufire kupi kana kuZaire but pakupedzesera parufu rwako munhu anotaura achipupura parufu rwako ndisabhuku. Anga akanaka hambokuti anga akaipa asi munhu iye anofanira kuti aremekedzwe. Sabhuku wa munhu asina guhwa kuti kana akaudzwa chinhu anochengeta mukati memoyo wake. Ndozvinhu zvinenge zvakunyaradzai mwana. Ndozvinhu zvinenge zvakadaro. Mudare muno hatitarisire kubhadharisa chinenge na kuti titumire zvikonzi nguva zhinji. Chikonzero chinoita kuti titumire zvikonzi inyaya yekusanzwisisana. Dare redu ndiro tigare zvakanaka pamunenge mapesana pamatadzirana totaurirana todzoka pamurawo tonoagare sei ndozvatinenge tichida chete mudare munomu tinokodzero yekuti kana mumwe munhu tinogona kumutaura kuti gore rese achibhadhara tichiona kuti kushaya asi ano rudo kuya kuti tinogona kuona kuti ari kutadza kubhadhara asi nyaya yekuti ano urudu tinoisa zvikonzi pane dzimwe nyaya dzatinofanira kunge tichichaja zvinoenderana nemhosva yanoita but totoona tikasakuchaja zvakawandisa unoramba uchiita chete zvikafanana nezvataita izvezvi mukamona zvakaita kwamashona central mhosva dziri kunyanya dzekuti vana vari kurohwa vari vana vachi vadiki saka mukazvifunga zvitendero zvenyu chero chipi chawangofunga mwana kuti kana ukashaya chaunacho ubva kuti mwana arohwa ari mwana mudiki zvitarisei zvese izvo regai dzive shiri manzwa mazai haana mutu ngavakure vana vasvike pakodzero dzavo chaidzo chaidzo Vana ngavakure. Tinotonyara pamwe pacho kana kwatienda kumusangano chinonzi Mashona Central ka ndoiri panumber one totozotomira papi kana kwanzi kuMashona Central ndokwatinogara ndokumusha kwedu asi tinonyara. Tiitei zvinhu zvakanaka panguva dzose. Nyaya iyo kuti mukasungwa nemasamono nemapurisa munopota muchivazvidza kuvashora hatidi izvozvo. Huya kudare unzwe mhosva dzako. Mudare unokodzero kubvunza uchipindura uchitaura zvakakodzera tichipindurana tichikuudza kuti mutemo unoti zvakati nezvakati. Muri kunyatsonzwisisa zvinhu zviri panyika zvakawanda. Chiporofita chino chakanaka chinonyangadza, uroyi hunonyangadza, zvakaipa zvinonyangadza, asi unofanira kusarudza dzako chinzira yako imwe chete. Ukaenda kumuporofita umboshaya kunzi unonguva paunombodzimbwa nomusoro zvinowanika zvinhu zvipi izvozvo munofanira kuzviziva. Saka vaporofita havanoda kuti ukatarisa ukaverenga bhaibheri ka rinobva rati panoti edzai mweya yese pakereke haisi yese mweya inobva kunani kuna mwari munyatsonzwisisa ende ukaenda pana pauro anoti kudzai vatungamiri vari panyika madzimambo nomapurezidhendi atinawo nomaminista atinawo nomasabhuku nomaeldermen vakaiswa najehovha mwari kuti vatonge nyika kuti nyika irurame Pakusika kudenga nonyika pakupedzesera, Mwari akaona kuti chinhu chandasiya panyika chinhu chinonzi munhu. Regai ndisike munhu akafanana naiye. Hapana munhu akanyangara pasi pezuva. Muri kunyatsozvinzwa? Hakuna mutsvuku, hakuna mutema, munhu wese akasikwa akafanana nochishengo chaMwari. Saka tinofanira kuti ndisu tinokodzera panyika kuti titonge nyika, but ngatitongei nyika zvakanaka. Udzei baba mama kusvika pa right. Ava vakagara pa bench apa. Kana mwana iyo ndaikumbira munhu woenda naye panze. Saka ari kufara, haasi kugumbura ari kufara. Saka nhau yavakagarira pa bench apa. Inhau yokuti ava mai vari apa nomukomana ari apa vana va womukoma vahosa vakagara po. Vanonzi pakaita mudzimu wakabata vari kuMozambique uchitaura maringe nenhau yaasekuru vavo vachiti ivo mukasaenda kumusha muchinogadzira paguva apa tikuona pakusikwa dambudziko rorufu. Saka ava uya vakasvika kunotaurira mukoma waHolsam mukoma Holsam ndobva aitawo action yake ndokuenda novana vake kuguva ndokusvika kwekwe ndobva vaenda kuisa kunoisa hari ndobva vaisa mombe nesimbi yavakaisa saka complaint nhasi yakubva pana Holsam yakuti zvinhu zvese zvakaitwa isu tisingazvizive ende zvakamboitika kumashure kuti kaitika ngati anokurwa nokurwa tsoka so nhasi vadzoka futi vaita izvi tisingazvizive. Ndo pane nyaya, pane dambudziko riri pana Wosam ari kuchema chema kuti zvakaitwa namukoma hatisi kuzvitambira kuti shuwa mudzimu here wakauya nokuti kumashure kwakambobata mudzimu wakati ndagadziriswa mukaona ndamuka futi handisisirini kuenda kwandaita ndaenda zvachose ndoona iri pano saka imai tikudi takati tikupei kufamba naye muchiri kutofamba naye eh. fambai tichinzwa Right. Manzwa here pane dambudziko rikutaurwa na naOsam kuti zvamukaita shuwa makaita asi zvakamboitika kumashure takasvika pakunokurwa tsoka tisingawirane nazvo svika zvinhu zvapera zvapera ndobva ndakubvunza apa ndikati saka apa pamukazoita apa makabveta pakutanga mati dambudziko ranga riri imba imwe chete zvakaitika pakutanga dambudziko harina kupera nhasi futi muri kuti rapera ndozvamataura kai Tine chimbo chokuti rapera ichi. Tine chimbo chokuti rapera. Rapera dambudziko. Dambudziko hariperi. Dambudziko hariperi. Kuti apa kunyaradza tingati kunyaradza mudzimu wanga wanga uchiburuka ndi taedza kunyaradza. Ndichiona kuti unogona kuti pfumbatirawo here sematauriro awakaita. Asi dambudziko musha hariperi. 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 Asi kupera kwedambudziko dai zvaibvira. Tamboedza kufamba vedzinza. Tiri pamwe chete. Tinzwire pamwe chete dambudziko kwete kuti tinzvengane nzvengane. Waro maakuda kuti dai vedzinza vagona kufamba pamwe chete. Ndakatokumbira zvakarambika asi kwakukumbira pamaziso edare kuti dai zvaibvira tafamba pamwe chete. Muromo wamataura iwoyo ndiwo waifanira kwaitwa nababa venyu pokutanga. Ava dai vakaramba baba wenyu aenda kwaasabhuku. Sabhuku ndideedzera hama dzako dzokuramba kana zvakona kwamambo Mambo kuti ifambai mese. Zvino imimi na baba wenyu mukabva mamira mega imba yobva machiita maspecial. Ndopanyangara nyaya matai vamwe vese. Baba wenyu uyo akafa baba wenyu nhasi ndoworusa. Muchamudena here panyaya iyo? Saka munhu ari wrong ndibaba wenyu haasi kuda hama dzake. Kuda kuti kubatana kwamuri kutsvaga kuya kubatanike nokuti anonzvenga hama dzake. Unobatana sei? Haaende paguva yega baba venyu iye ano hama dzake kana dzanetsa ndosaka utongi hwakagadzwa panyika. Pamusoro ipapo. Ndofunga ndinoda kumashure ndofunga ndamutaura nyaya yekuti ivhu paipai kuti shava ndovakazita kunona nhau iwo. Ndofunga shava vakati zviwo hazvinetse kana muchiti mihosa muchakupedza mhuri ka ndokupai mota iyi yekufamba nayo moenda ndokudirecta kunoona unoshandira chachaizvo zvakati zvinosimba moona kuti zvinenge zvifamba sei ndakati ini mombe ndinayo ini nekubhadhara mota yachangamira tizoenda kwamuda kwacho kuti tinoenda asi vese vakaramba kusvika panhasi takagara saka takasununguka zvisingaiti kwavanoda kwacho kuna chamangwiza wacho iyeye tinoenda Vakaramba kusanganisira ivava vese vakagara. Eh, vakaramba. Hanzi makamboramba kata. Namukoma, iye mukoma nasafa nasu. Vangati ndiyo timu yacho vakaramba. Pakazogara pasina baba wenyu mambo Mozambique uyu makamusiya uyu. Ndosaka tambobvunza pai kuti mukaenda kuguva mega makazonzi nevanhu munenge muchiita zveuhombwa munozviramba here? Aiwa, munoramba here kuenda kwamukuita kuguva muri mega mukazonzi muri kuya muchigadzira isusu kuno ndovafamba navo munozviramba here? Mukanzi muri kubva kuMozambique uko kuya kotigadzira kuno munozviramba here? Eh? Zvinorambika here? Pana kutaura kumashure uko? Simukai to. Tangai matiudza zita renyu. Viola Chimutatu. Ari Viola Chimutatu. Eh. Ini ndinoda kutaurawo nenhau yemwana nekuti inini nasisi wangu apa tisi muvillage. Mwana uyu kuya kwaakati achibva kuMozambique haana kumbobva akatitaurawo nesu kuti ana atete dambudziko rikundinetsa rakati rakati pana sekuru vari kusvika vari kutinetsa vakati ngugara saka ezviso tikutoshamisika mwana achitanzwa vadzii eh, ndakabva kumozambique pane dambudziko ranga riripo kana kutosvikawo achitiwo nadzo idza mukabata mumusha hahana kusvika nanhasi vese achingoti hanzi hanzi vanoramba vanoramba akambotitaurira kuti izvo ndonyaya iripo haana kubva akatitaura kuti kana tete ndonyaya iripo tifambei Haana kusvika nhasi wose uno takungoona magati mumakuva kuti tizive kuti chii chiri kumboitika hatina tese tiri kungokadzika kuti chii chiri kuda kumboitika panyaya yakadai iyoyo. Tatenda. Maita basa zvenyu. Handi manzwa kutaura. Ndiani wenyu apa? Ndikuda kubvunza. Ava kutaura ndiani wenyu? Ndatete wenyu. Makabata maoko here? Makambovaudzawo dambudziko? Kubata maoko ndakabata maoko. Nokuti ndine kwandikaenda ndakaenda kubata maoko. Chisingi chandisingazivi ndechekuti ukauya unobata maoko unopedza vese kubva kutanga kusvika kupedzisira. Pane mumwe anoda simudza rova. Zita ndiani? Ani? Tenda Chimutashu. Taura tinzwe Tendai. Ndereko ndeyekuti kana pakatanga mashoko mudzimu wakabata nengoma vana vatomutuma ini kuti enda unoshedzana tete vako ndakaenda kuna mai Grace ndakasvika vavo avatete mai Bonga avo ndakasvika ndakati "Ah, tete handisvikeko svikei kuno kune mashoko ariko tete mba wakandipindura kuti haina ndikwanise kuteera izvo saka zvakanaka Alright. Pane mumwe futi anga akasimudza. Oh. Alright. Unoona baba vangu vachitaura vanhu yani wenya. Eh? Ko muntu wasiri pamashoko yamunenge kuita. Eh? Vari kuzvisiya. Makaendawo navo here pamukaenda kugo? Pamukaenda kugo vakaisa hari nomukombe makaendawo navo? Aiwa, Makavasiya futi? Ko muri kuvasiya mukusiyira hama dzenyu? Aiwa, tikavati vanhu vari kuvakuwasha Oh, vari kuvakuwasha. Saka mukati hatingarambe tichivashedza kuti uyai tiite zvinenge zvanetsa mumusha. Takavasiya nodariro kuti Ko zvino right nhasi muri kusiya vamwe wenyu vakutaura kuti kambo mukutirombera. Munoti kudii manje vakutaura kuti mukutirombera manje zvamakuchiitira. Mukutikuwadza. wangu tinopedzerana kutaura Munopedzerana kutaura muchipedzerana pedzerana nokuti akakurumidza chete kuuya kwamuri ndaakachizouya kwandiri akati baba chaitika ndakamuudza mushe kuti mamiriro akaita madhani Zvino nhasi- ainge asina kuuya ko zvino nhasi auya kuno kuti mumuudze akamhanya chete akamhanya chete. Pamuri kuti akamhanya iye aona Kubva kwaane zvinhu. pane zvinhu ndobva apotera kwamambo kuti ndingafa kuti munhu akafa munyina wayo uyu ndobva apotera kwamambo kuti ndingaurayiwa ari romwe here aiwa hapo ndinotokurumidza kumhanya kuuya kuno Imi kuti akurumidza. Eh akurumidza anotaona kazvinhu zvakaisa kuguva. Eda munokurumidza. Akurumidza ndiani imi nouyu? aiwa takarovasvika Imi makaenda kaisa zvinhu kuguva zvisina vamwe mukati kai. Uyo azouya aona zvinhu kuguva ndobva auya kuno kwamambo. Saka akurumidza ndiani manje imimi naiye? akurumidza kuuya kuti iye ndiye akurumidza Akaisa zvinhu akatanga kuisa zvinhu kuguva nedare ranhasi ratinaro pano ndezvipi zvakatanga? Uyu adai akaona zvinhu kuona kwangu akadai akauya akati yandione kuno chii Baba. Ah, vari kuita zvinhu vachisiya vamwe vavo. Vari kusiya vanin'ina vosiya nahanzvadzi vavo voita zvinhu zvavo vari vega. Saka vamwe vavo vakuzova necomplain manje kuti eh, hatazwisisa kuti zvii zvamurikutiitira. Pamwe maakutsvaga mishonga last time takabva tsoka zvabva kuno kuMozambique. Saka nhasi pazviri kusvika apa tiri jamba kudai hatichazwisisa izvi. Ndonyaya iri kwapo. Right, ndiri kuzvinzwa. Nenge kune sabhuku. Ndinze tinzwe chichakaitwa. Pini kupiwe. Unouya kuatenda kuenda kwamambo usina pini. Uri sabhuku. Okay, imbora zvandabvunza. Chakamene panyaya iyi handina chandinoziva asi chandakaudzwa nemukomana anonzi Godwi akamboya akanditaura kuti tine chechi yatida kuti tiite pamusha kana muchikugadzira zvemusha wenyu gadzirai zvemusha asi zvisingazokonzeresa matambudziko mangwana zvokuzoita kuguwa zve ndakatozoudzwa nahosa muchinda chandishedza kuti uye muno zviri pano paguwa pazvikaitwa nevana Kuguwa zvakaitwa nguvai? Ah, ini nguva handiziva kuti ava vakazonge kana vangoonawo zvaitika asi kuti vazive kuti zvakaitika nguva vakazongoona zvinhu zviripo hari nebhodhi rori nepamusoro. Unoreva here kuti kana uchiti zvakawanikwa zvako zvakaitwa usiku here? Zvari kufungidzira vamwe zvakaitwa usiku noda kuti baba ava ahutsamutintasha pamba padhuze dhuze zvekuti dai zvakaitwa masikati machena zvaioneka asi zvakaratidza zvakaitwa usiku. Makazviita nguva yeshumba? Eh? Eh? Dzokuseni here kana kuti dzomakuzuva rwo? Kuseni makaenda pamaisa maisa paguva pani? Kwa? Ai. Andoda kuti kana ndichikubvunza ka unofanira kundipindura kuti baba unofanira kunditi baba wako. Ukaisa pakaenda kuisa paguva pababa wako. Zvekuti Maxen hazvisina basa. Ndozvokuchete kuti ungotaura kuti baba wako wakaenda kuisa paguva. Vana vacho mutashuva Maxen vasara vangani? Simukai tione. Tinoda meshe kana vanasikana kana vakomana. Simukai vana vaMaxen vasara. 1 2 3 Vamwe tu ava. 4 handiti Eh, vasikana tu. Vasipo vangani? Tu vasikana. Vakomana vasara tu chete ka. Eh. Eh, mumwe ndiye akatanga kushaya paya paya handiti ndobva wazoshaya uya wane zuro. Garai zviri pasi. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura, asi chakanaka kugara zvakanaka. Vataura vataura vapedza kana kutaura muzvinoda kutaura, asi chakuudzai kuti panyika panogarwa sei. Muno dambudziko ramunaro vameshe. Alright. Iwe uno vana vangani? Vari kuti? Wani wacho ngaasimuke. Okay, alright. Iwe vako ngavasimuke. Right. Apa ndoda kubvunza kuvana vasikana. Imi garai henyu pasi. Tuchete handiti? Waka iwe wakafirwa nevana vangani? Iwe wakafirwa nevana vangani? Eh? Saka uroyi kuwanika papi? Uyo asati afirwa, uyo asati afirwa. Vari kufa vacho ka ndovasiri kuenda kungana. Chii chiri kuitika? Muri vari handiti pane wawaisira ari pakati uyo akashaya mumwe. Eh. Handi mukuru ndiwe? Eh, ura wawaisirana naye akashaya handiti? Right. Akafa kwakazopedzisira afa manje manje. Ndozvandikuona kuti kwako kwakafa vana vangani? Kuno mimba ngani dzakabva? Kuya kuno mimba ngani dzakabva? Kwati kwafiwa? Kwavari kufirwa va ndo vari kuti vana vafa. Eh? Wanza zvatobvunza. Pano vaviri vese hapana ati aisa musodzi padama. Misodzi padama yekuchema chero kuti hama yafa but mumba makasa zvaitika. Saka unozviona sei iwe? Zvakakubata. Saka pamakaenda kunoisa kuguva makaenda mese? Makaenda mangwai? Five. Five ezvinezvi tiri nguva yechando. Five zuva rinochaya rapa. One man. Nenge risati rabuda. Handiti manzwa kuti dai ndibvunzwe ndoda one kana uchitaura ndinoda munhu one anosimudza uroko ndochitaura ndisimudzire one zuva five inenge rapa iwewe. Risati rabuda. Nhasi ndamuka na 5 ndichienda kumondaroi. Ndamuka exactly like na 5 ndikatoudza madzimai ndikati kunze kwaita se kwachena. But tafamba tazotanga kunyatsoona kuchena kwakwene Kamana dhika hako kuratidza kuti kutonga waita se munoitirei kuti mambo agute muchipara mhosva ina handisakure gadheni rangu ndirori kana zvotoda iso handidiridze gadheni rangu ndienda akudiridza kana rada iso asi neikungoti kana chikutongai muve vana vakanaka vanonzwisisa regai ngokutaurirai ndinotaura tichiverenga mapepa Munoziva here kuti kana munhu atsamira ruboshwe, atsamira ruboshwe, kuseri kweguva hakuna munamato. Tiri kuwirirana? Tiri kuwirirana? Alright, naimimi masimba enyu anokuwana, regai ndimbokuudzai. Isu isu tinotonga vafi nevapenyu. Nditeerei munyatsonzwa shona yangu, tinotonga vafi nochi? Kana ndichiti tinotonga vafi nevapenyu ndezvekuti Ukafa hapana paunovigwa badza risina kuenda kwamambo kutaura. Badza raenda kwamambo rodzora mambo obva adzora mhere yako kana achikupa fuko okupa fuko oenda koviga atendera kuti pasi pake uite sei chee wada kutamba guva unoenda kosuma kuti kwani kwamambo hapana ngoma painozorira usina kundiudza muri kuzvinzwa ndati muri kunyatsonzwisisa ko imini tidarirei kudaro zvichida dai makauya nenguva makataura kuti tinoda dambudziko rakati rakati nekuti hamuna zivo pakati penyu makabvunza takakuudzai kuti no Shedza sabhuku wako tokushedza mapresiding officer ari panapa eh, vatongi vari munhu tokupai toti fambai muende kun'anga muone chakonzera kuti musoro uteme chii nokuti kumba kukufiwa muri vaviri kwenyu hakusi kufiwa vamwe vatosara dzachirikadzi vamwe havasina kana ana baba nana amai vatora vaenda kumutero wamwari zvonakidza kuti dzasiko dzinozvara tuchi tukoro saka mbondiudzai vakomana vaviri chii chiri kuitika chii chiri kuitika imi akomana kun'anga mukuenda ndinoda kutaura nemi vana muchinzwa iwewo ndibaba wenyu uri kuzvii manzwa zvatatsanangura pano mazwa kuti muri wrong mambainge muchitaura zvavava ndisati ndaura but ndiri kukuudzai muri kubata padumbu muri kutadza kubata pamusoro muri kuzviitirei zvamuri kuita ende zvazvinoita wakuda kuti afe haasiri anofa muri kuzvinzwa dai maziso yaiuraya vanhu dai vamwe vasisipo panyika ino muri kuzvinzwa kana dai vamwe vasatonge but tinochengetwa namwari panyika pa pano nomudzimu tinototonga usingade uchida muri kuzvinzwa ava mambenge muchipikisana nava Ini handisi kupikisana asi tinoda kuti tibvunzane chimwe. Mazviona here zvamuri kutadza? Ndiri kubvunza imi akomana vaviri. Ah, pakutadzika paonekwa vaviri. Muri kuzviitirei? Uri kuzviitirei kuenda kuguva rangu romunhu afa wataisa kuno kuvadzimu kunze kwokuti uye utaure nemuridzi. Ucharikwira here? Kana radaro handirarami. Guva nderangu iwe uri wangu. Uri kuzviitirei? Hama dzangu, tive vanhu chaivo chaivo vanoziva. Vanoroya pakati penyu apa hapana anovaziva. Vamwe vanorota vachiroya, vachiroya shuwa, vamwe vasingaroyi. Mukuzvinzwa? But mukatora chinhu musavenge ganda. Uyo anobva afa basa. Ndofunga kuna baba kuna baba mudiki wenyu anga asara mudzivira anga ari kwagona handiti? Hakusisina akaenda. Aibhejawo chaizvo asi akaita sei? Akaenda. Masara ndini. Handiti ka? Right. Saka muchazovatonga chirikadzi iri yako. Ndipindurei. Muchazoziva kuti kuno vana vari kuseri kuvana vakasiiwa baba mudiki. Hamuna kuwana kai? Eh? Kusaka muri kuzviitirei? Unoziva here kuti hwai dzikasvika padziri kana dzikange dzakaungana dzikaona panogomba dzise dzinojamba. Kuye muri kutadza here kuita upenyu hunenge hwozongorinooneka maparinofamba? Ndisati ndataura kuenda mberi pandauda kusvika iyeni zvamakaita tangai mabhadhara nhenda murandi 20 dollars ndigone kutaura. Gumidzai. Nditonge kudenga ndotonga pasi pezuva. Ndikamirira imi kurumidzai ndokuita pane dzimwe nyaya.